aida kuti aite serious sei Peter Moyo neMangoma imimi muchimukombera nababa vake each and every moment yamunowana mukana. Mafanzi esungura ndiwo ari kuuraya Peter Moyo each and every day paari kuzama kuita zveMangoma, ende zvinozoita kuti iye apesira akuita maskits because ndokwaari kuwana much appreciation. Tikada kutarisa kuti isusu mafanzi esungura ndisu tiri kuuraya sungura, nekuti pese pari kuzama kusumuka mwana wemuimbi aimba sungura achiteedzera musambo wesungura, tiri kubva taita sarudzo yekuzama kumukombera nababa vake sezviri kuitwa kuna Peter Moyo. Peter Moyo anogona kuimba asi tinozama kumukombera nababa vake tichiti haana izwi rakanaka, vamwe vanobva vataura vachiti Peter Moyo anokundwa naTongai Junior. Tiri kuzama kurwisanisa vanhu vakasiyana vane matarenda akasiyana vanoita zvakasiyana tichida kuti tiwane relevance pane zvinhu zvatinenge tichifungidzira kuti ndizvo. Asi kadei isusu mafanzi esungura taine chavana ava, kadei vana ava varitori on a better stage as compared to the stage yavari pari zvino. Ende tikada kutarisa vana vevaimbi vaiimba mumwe musambo yataifarira kudhara yedu yemuno muZimbabwe nechivanhu vava kuchuza kuimba mimwe musambo yakaita sana hip hop yakaita sana afro pop, vari kutambirwa ikoko pasina kukombewa nevabereki vavo. Ende zviri kuita kuti vaimbi vazhinji vari kuzozama kuramba vachisumudza musombo wesungura vazotiza sungura, nekuti vanhu vesungura we are very rigid. We want them to sound like their fathers. We want them to do things exactly as their fathers, forgetting kuti ivo they are a different breed altogether. Peter Moyo ari kusafa hatred ine vanhu kusungura because mafanzi esungura hatisi kukwanisa kutambira Peter Moyo sezvaari. Varipo vaimbi vazhinji vane mavoices mamwe atori very ridiculous vatinoteerera tichiva accepta sezvavari. Handichadome mazita because ndikadoma mazita panoita hondo, asi ukada kutarisa kuti voice raPeter Moyo ritori even sweeter than those voices. Even creativity yake, the penning game, even magitari, everything is on point. But mafanzi esungura somehow they have a reason to hate Peter Moyo, and for what reason we don't know. Because hatingati Peter Moyo haana talent, tarenda anaro, ende chinozoita kuti asaramba achibudisa mangoma each and every now and then inyaya yekuti iyoyo tiri kuzama kumukombera iye nababa vake, of which kuti tiri kukanganwa kuti Tongai aiva Tongai, ende Tongai ndiye akasiya agadzira ground. But for the legacy to continue, let us accept Peter Moyo saPeter Moyo. Let us accept Tongai Junior saTongai Junior. Nekuti kaumbimbi ndoga kari kuita kuti vana ava vatadze kubatana, kari kubva papush iri kubva kumafans vachitaura zvekuti nhingi anokunda nhingi, ende ndinoziziva zvinoitika kumaartist. Ukatanga kuudzwa kuti unogonewo kukunda nhingi unotanga kutozvirova dundundu because wakufila kuti I have achieved a lot. Yet kuti there is power in collaborations, there is power in unity. And as a clan the Moyos kade vabatana utakataka yairamba ichienda mberi, and we could have had a lot of good music ichibva too from these two. So let us try to push mangoma, tisavenga Peter Moyo, because Peter Moyo music yaari kutipa so far handisi kukunyeperai, mutakunanzva. And mukada kutarisa even his last release on YouTube, numbers don't lie. But ukada kutarisa most of the people vakateerera song iyoyo ndo vanhu vasinei nesungura, vanhu vanokwanisa kuti sungura iende mberi ndo vakaiginwa song yaPeter Moyo. We can do better. And if you find value in this video, please do leave a comment in the comment section. Do follow us and ring the notification button. If I post next time, you'll be the first one to see this video. Thank you.